Ndandiri pa bed rest. Pa bed rest. Eh. Oh. Dijiri kuno ungakoti panga ungobuya basina na tokotobuya kana program yebasa redu rapera. Ana basa rapera? Yeah, nbomanyi zokuya kumusha. Yeah, I love you. Oh, I love you. Thanks. Go back out in the pipe and get up and meet us house. Yeah. Yeah, Cruise. Cruise, go. Akatangarini. Andi? Pano sejone. Saka vakadini. Saka zodi kana vasina ropa racho. Makabva korini? Kuvarise havo vamwe vose. Komeme achiri kumwa here? Umbise zvesha. Umbise. Nombisa rini? Kana mambo Umbise ndisipo sha. Tichiri kundo isu, tikuisa mafulosha, tichiri kundo isu. Tichiri koko? Asi tichavuya. Vakati? Basa bo. Mubhise sha. Kwe akasimba ke? Anosimba. Nasi ndopa kutumisira. Ati? Kokumba hakuna china chi. Mafuta. Nezve? Neshuga. Nezve? Negokoko nemabagwe. Kumapfunda yakaperera? Ariko. Akawanda sei? Mafuta shuga. Ndati mapfunda akawanda sei? Ati? Mapfunda aya akawanda sei? Muvanga ngonangira hapa, nangira mambogaisa mapfunda yawo ndokuna ngotumisira zvimwe sha. Chimbotaura nasisi apa. Aro, takusuwa sha. Kuve koko namba dzamapofona here? Vekumucha kwenyu uko? Ko hukuvo yako zakadini? Haikanditi sei? Ko ya baba yaka... Ya vakukandirazve? Ko zvikukwana zviya zvadii? Mbudzi? Mbudzi here? Yakada chii? Kozo zvongova zvinongozi? Yakabereka madeko? Ko icho chimwe chababa chakura zvakadiwo? Chakafa rini? Chakafa nei?
Ko inotamba uri nyoko yoyo inotamba utotazigwa umungorogwa chaizo kuti tione kuti afa. Asi inoramba kai? Asina masasedza ekuramba kumwisa kai? Ya mufanga ngoramba muchingomwisidzira musakama sha. Musakama mbudzimi. Yeah. Alright, andazviwa. Muchenderere muchingwarire zvimbudzana izvozvo. Asi musachire gakacha kuna musachire gachinda kuna makanga uko. Alright. Alright, chimboyotaura nasisi apa. naMaiRuva. Zviri sei kwasikana? Nhasi mambopuwa mafuta zvaya. Ndikati nhasi mambopuwa mafuta neshuga. Mafara here. Koimogota anzi Mbuya vakanzi vane china ropa kuMadzibaba vadi kunza vana ropa kuchipatara. Akati Mbuya havana ropa ndiani ndiMadzibaba. Vanozviona sei pamweya here kuti havana ropa? Mumweya here vasikana ndio momotofamba muchiti hanzi Mbuya havana ropa mumuviri. Zvoonekwa nachiremba zvokuti Mbuya havana ropa handiti? Vanaro ropa vaMbuya, dai vasina ropa vachafambe, dai izvozvi totovaorera. Vanaro ropa, mazviwa ka? Ropa vanaro, zvoonekwa nachiremba kuti munhu hana ropa. Bvunza hanza baba vada kutaura nemi. Makaenda kupi kuMadzibaba koko? Kupi? Ko uko kwanenge padhuze makarege kumbosvikako. Makarege mbosvikako. Makarege mbosvikako. Dadi. Alright, bro. Najipezana sija. Hello. Saka todi mombopuwa here $5 mugotenga zvamodawo imimi naMaiRuva. Moida here 5. Moda $5 yekumbotenga zvamoda here. Moda kutengeko vasikana. Udzai murume batei babaruva. Udzai babaruva. Mabhisikitsi ekudiko. Uri mwana hana here? Ai nemazako. Ukotengera womudhara fodla zvewe. Umutengera fodla sha. Alright. Sabhuku varipiko? Chipoti paititaura naSabhuku. Kuri sei? Ndodaka kuti naMaiRuva mugovapa $5 keshi kava vandiko zokusquare. Vanongovapa saka ndongoisa ipapo pauyu. Saka kwanzi mafuta chigubhu, shuga dzotanga naBabaruva shuga. Hanzi shuga 2 naBabaruva nechii futi. Netrutas cooking oil. Nechii Babaruva? Isai madomasi neonyeni vagopota vachidotora kumashops. Hanzi naBabaruva neraisi. Tota chi? 2 kgs.
2 kg. Ko masamba acho vanawo here? Masamba no. Ngavaise masamba acho. Ko idzi bhinzi dzekukwatisa dzowanikwepi konhaisa bhuku? Dziya dzinokwatiswa kubika idzi. Wabvunza kuti havana here? Havana. Ko matemba takamborequesta. Matemba. Aripo. Matemba aripo madora tisake. Zvaka chakakura sei vo? Ma 500 grams. 500. Ngavamboisa matemba $3. Matemba mashoma. Hanzi ko sauti munayo here? Sauti ngavaise. Ko MaiRuva vacho vanogouya vasingazivi kuti vanoda kundotora grosari rabva kumurume ripi seizvi. Ngavaise munyu wacho. Hanzi nemechisa. Isa ichocho. Mogotiudza kuti zvavapa mari. Avaisirei mabagwe baruva vidwe vanzwa kuda nemabvundiwo. Hamudiri? Na chigubu chemazuwe uchi. Ngavaise avogoko mabagwe. Mamuda kuti vadle mapfundi. Mapfundi anopedzera ngotofuziwa. Saka tombobvisa. Basabuka hanzi ngavambotanga vapedza mapfunde. Ndozvikuti agwada vari vatele mega. Chigayo toisa. Ngavambodla mapfunde wasekuru angafusiwa. Ngavatipe kuti zvamari. Achimbola mapfunde anovora shamwari anofusiwawo. Kana ambotofamba ndopo unongotiudza ndotsvaka kana mabagwe acho asi memakusanganisa namabagwe kana mambotomala. Alright. Asi uite seka ndakuudza toti uyo mubhiso. Ngavaise machanzi futi. Machanzi acho. Ko machanzi michinawo here? Machanzi achipo kana maenda ndombomirawo. Alright. Andombomira kudla machanzi. Ndiwo ari kupedza ropa here? Kwa ndiwo ari kupedza ropa here? Alright, yapo. Saka hanzi naMbuya ndoda kasi tichimira machanzi ndoda kudla chii? Ndoda machanzi. Alright, chiti mai. Ndoda matemba. Matemba ndo acho zvewa ari kudhura chega tigombonzwa kuti zvapa mari. Chimbopai foni sabhuku. Zvapa mari. Mabagwe vabvisa zve. Mukabvisa mabagwe kachiisa ematemba pamabagwe iwayo. Handiti baba Ruva. Madomasi mamaisa here nemaonyeni. Kutira kuti tiitumire iri 30 handiti. Ndizvozvo. Uyoita 25. MaiRuva vopuwa mari. Then MaiRuva iyi $5 manga mainyora.
yoita 30 chidanidzirai zvatataura kuti zvitengwe tione kuti ndizvo here. Pa$5 yamoda kupuhwa muchitore imomo dola chibvisai mutengeresei kuri racho fola ndizvo chitaurira mudzimai wenyu baba Ruva. Hello. Pa $5 iyo unongobvisa dola utengera mudhara fola vanotambura fola mudhara ndoziva. Unongorova pavo. Alright. Uchivaudza kuti mamuchihwawo bayo vanhu vazvise kuti muri kushanda. Kota ndakabakwa nebayo zveni. Ndanjihwa chifuva nemabayo. Nekushanda. Nekushanda. Ndakakuudza dodi hai tichiri kuno. Chiita kuti ndandiri pabed rest. Ndandiri pabed rest. Pabed rest. Ndichiri kuno ungangoti panga ungobuya pasina kana tokotobuya kana program yebasa redu rapera. Ndimbomanyi zvokuuya kumusha. I love you. I love you. Thanks. Go back out in the pipe as in. I get up and mirror.